tiri vanhu venyama pamusoro penyika tinotadza pazvimwe zvake zvinoda kuona muridzi wavo. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka. Kana uno chikwereti nehama yako, taurana naye nenguva, umubhadhara chikwereti nenguva, mowirirana pasina kuya kudare pamama. Zvinhu zvakanaka. Tine masabhuku ari pakati pedu vanogona kukuyanganisai muchiwirirana kuti zvifambe zvakanaka. Zviye munofanira kuzviziva. Nyanga dziripo, zvidhoma zviripo, varoyi varipo, vanoita zvakaipa varipo, asi zvinopera. Kuno vakawanda chaizvo vaitopika kuti kana muti ukanza urove nhasi unonzi unooma, unonzi wakaoma, asi panyika yevapenya havasisipo, vakatorwa nenguva yaMwari. Saka hunhu hwakanaka. Unoona munhu anouya nebvudzi rinyanda muzha yanofunga. Iwe ukararawo nomukadzi wako mumba, iwe mukadzi kana ukada kubatawo musoro wadhedhe, kuti ubate makarara ngoti gadiso ruoko ndisi apa, unoona uri kuchitobayiwa nebvudzi romurume wako. Murume iye right penya yatona soroi zvakaitika pamunda wenumber 29. Munda wenumber 29 ndiwo uri pachikoro pamudzingi paground ipo paya. Saka vakachinja munda pavakauya. Saka pakazova ne10 yokuti tinyorere vanhu vose vakachinja munda tiende pamepa. Ndo zvakaitwa. Vanhu vakachinja munda 8 patakauya. Yose minda iyoyi iri 8, kwakazosara 2 chete. Vati kwadoka sanga 2 ndo isina kunomepwa pakai. Saka minda vaipima 5 hectare nokuti isisu tirimo 5 hectare. Iko zvinezvi vakupegerwa hama 4. Saka pakapimwa 5 hectare dzavo dzava dzamira. Asi manje zvakaitika ndezvekuti 2006 ndo pakafa mukomana aigara ipapo. Iye mukomana akazengaiswa ipapo nehama dzacho. Ndiye akauya kwandiri akati nditsvagire munhu anombondichengetera, handisi kugona kuuya goro rino, ndiri kuuya goro rinouya. Saka ndinoda kuti pasare pane munhu achichengeta. Ndobva takawana uyu. Ndobva vataurirana zvikanzi aoneke uchirima kusvika ndauya. Kubva 2006 haana kumbouya pesa. Ininiwo ndakazomuti iwewe terera munda nokuti ndiwo kuushandisa. Akauterera kubva 2006 kusvika 2015. 2015 ndo pachinjwa kuti masabhuku avachateresa kumaresettlement. Vakuuya vega nevelezi. Saka vaiti kana wakuda kuzoterera unofanira kunge wakabata permit uya anga asina permit yepa 29. Ndo mamiriro azvakaita. Uye anenge akazongoita 2 years aripo. Uyu manje pagadziridzo yakaitwa yokupiwa minda kuvana. Uyu akati mandinyima nokuti ndiri kugara pamunda uyu. Saka inini ndakubva ndiende kustand yangu. Ndokubva ndobvaenda kustand twevana. So apa pamba apa ndobva taisa mumwe kuti apachengete. So pavakazoya kuzogadziridza ini ndishuwa ndakataura naakadzere ndikati handiti muri kuona mune mashanga manga muchiri mwana uyu zvina hasisipo. Saka pitsi yasara iyi yamaisa out iyeyu ndiye akuzorima kusvikira pamanozouya kuzopa vakomana minda. Ndau ndakataura navo nchiti left over ose ari kuwanika nokuti patakafamba takaona 5 hectare dziripo pachiwanika minda miviri. 5 hectare dzako idzi pamwe paiwanika munda mumwe chete paminda iyoyi yose pakufamba kwayakaita. Anakadzere ndokuti tichadzoka tozopa pahurukuro dzedu nanakadzere tanga tavarambira chiti kapasiti yepatakawira haichaita
kuti mukuuye mumwe munhu anobva somewhere imo mune vanhu kureva kuti vanhu pano vawanda Kadziri ndokuzvinzwisisa akati patichagadzirudza paipapa tichayatopa vana vepatakawira minda iri over pane vanhu vakachinja munda ndo zvandinoziva changa ndichaendera mberi asati ndakutaura panyaya ndakutaura iri paseri patsvakurudzo dzako uchiona minda mingani yakasara unofunga kuti iri ya pane katsvakurudzo dzangu pakuziva kwangu pakufamba kwatakaita naKadzere namatanhiri ya pane minda iri over inogona kuita kana 4 saka which means tinogona kuwana minda inogona kuita 5 to 6 not 5 otherwise kana zvikanyatsoita zvimwe togona kuwana minda inoita kuminda kuvanhu vakachinja togona kuita minda inoita 5 chikwana ma4 hectares kuti ma4 hectares togona kuzowana izvozvo zvichireva kuti uyu mamusina dambudziko naye uita kasina dambudziko naye ndakamboedza kutaurira komiti ndakati naye kana dai manga murimi uyu akagara 2006 akateerera munda kusvika pa2015 ipapa papinda dai vaiuya venhingi maitora mumwe asiri uyu zvaiitika izvo hazvaidaro saka uita kasina dambudziko naye ava vauya 2021 ndopauya ava ndizvo naye 2020 marima makore mangani 2021 ndopatanga kuuya panguva yese murisanda kunzwisisa ngatiti iso pano nyaya mbiri dziri yavo ndichada iwe ndoda mashanga ndoda komiti yevillage manda handipo ndeichienda kumusangano but Friday ndinofanira kudzoka Friday kana kuchina usiku kana ndadzoka Friday ndinoda iwe namashanga nekomiti yevillage noma eorder 2 wazvinzwisisa ndapedza kutaura zvachataura ndoita kuti taure namatanhiri nandofu kuzvinzwisa zvekutaura reutaurei ndapindura zvinhu zvimba yechitu shuwa uyu iromba harina kuita mushubuzi akatadza kugadzira zvinhu zvake nongura mukana akanga aona maifana kuti makamubatsira plus ava amai avanga vakachengeterwa nhaka yavo nguva yese yakareba noushu havaifanira kutorerana nogambanyadzi vaifanira kutorana nozvakanaka vozokatasa nguva yakatora uyu achiteerera munhu ava vachizoya mapuresa pamutemo chaiwo nyika mutemo werukumbiro iri rezimbabwe mutemo werukumbiro rezimbabwe uritaura kuti munhu akagara 3 years ndozvakutaura pastandi papani pake tinosimba rokuchinja zvese but nokuda kwokuti tiri vanhu hatishadaro iwe unorima munda wako iwe ukatigara ku ngowe munda kwenyu kwacho tinozoziva kuti kumunda kwenyu ndokwenyu asi ndapindura pana zvibisa zvamutaura ndokwenyu asi ndapindura zviri paseri zvandiri kuti ndichaipedzisa ndadzoka handichaita mudare muno mutoro tongoitanga tabvunzana tobvunzana zvichireva kuti kana chitaura kuti kune vana 5 vepatakawira tongoti vana 5 vepatakawira vanofanira kuwana mapemiti maleft overs arimo tokuita zvaisa chinhu changu pachena chida kuti tinofanira kuinkuruda upi saka handigone kumurasa handina kukama naye asi mwana wangu unotaura munyika mako uda kuumbira kuti pamusoro changa vandikukumbira kubvunza apa ava vari kunzi vakagara kusvika 2006 ndizvo vakatanga 2006 ndopanopa pfungwa ndopawakafa sekuru sekuru wenyu vavai vanga varipo vai dai vanga varipo ndatovabvunza kuti lausi ndiwo vakaisa ndo vakatozvisa wadaro zvadaro zviya zvepakauya mumwe akagara nditika akagarawo kuti makore mangani aisi 4 ndo baba re changamire ndine pekubvunzawo ini ndine mwana wangu akaroora ari kudawo pekudini kukurima avo vakati vari kudawo munda vari kuti wane 4 hectares pa5 hectares dzangu pachidimbu chavo vari kuti chine 4 hectares inini munda wangu inini wainzi wangu wane 5 hectares nekachidimbu ikako ndekekumakuwa
kwanga kuchifu kwangu singarimwe ikoko kwacho ikoko. Saka ndikukumbira kubvunza ipapo ko uya akazouyawo achiti inini ndiri kudawo nokuti ndakagarawo makore akati uyezve ininiwo ndine mwana wangu akaroora ari kudawo pokurima. Saka ndiri kukumbirawo changamira. Wapindira kusiri kwako wazvinzwisisa kwaenda akusi kwani wazvinzwa mwana wako akada pokurima anokuwa newe munda mako ndozvandiri kuti mira ndikuudze mwana wako akada pokurima anokuwa newe munda mani mako uye ari kuti ari 4 hectares munda mako wanza 4 plus 5 vaita chi tikuwirana handina kuti ndopato wanza zvondotaura ndati ndopake wanza zvondotaura namagwasa ndati nini pavakafamba vachiuya vakaona minda vakachinja minda vachichinja vachienda vakaona minda vakabata 5 hectares and plus unzwa zvokutaura sevakasvika pakuzokanzura vachinyora kuti uyu noperera apa yoperera apa iwo wakutaura zvomwana wako asati akutaura zvomwana spouse inoreva kuti kana ndichinzi zita rangu apa mudzimai wangu apa nemhuri yangu ndo vari pamunda upi iwowo kwete kutarisa zvisiri zvasati asvika ikoko kwese wazvinzwa mundo wako watorwa here hauna kutorwa asi kuti mangoti ngaende kunorima no hatigone kumudzinga nguva ino tine mutemo watinoteedza tiri kutaura kuti isusuka tichamubvisa zviri pamutemo but wanga wadyaraba here hatigone kumudzinga wazvinzwa kana iwo augone kumudzinga kana kutaura zvakaipa chikonzero akachengeta munda kwenguva yakareba mutemo unotaura kuti akada kumupa munda iwowo ndochikwadi chiripo but tikuda kutaura chiri isusu asi tikuda kudaro wazvinzwa tinoda kutsvaga zvakare ukazoita timukubidzane moto ndosaka ndati tichaita meeting iyoyi naye mabasa edu maelders arimo ekuti akawira nachairman namambo wacho tosaka takaita takadaro taurai pakaitwa mepi iyoyo pakasitosiyiwa madhumbu maviri zvekuti ndikutochema amai avaviri zvavari kuita pakanga patovaiswa muganzi ngativasiyireyo extreme kana vaita noise tikungoya ticheka tochinyaswasira zvepamutemo toenda kutiningiri saka zvimwe zvacho uraida umbobvunza zvataura mambo wazvinzwisisa pano dambudziko handina rudo nomwana uyu handina kuita rudo iye futwari saka imimi chinozonetsa nyaya dzandotoka pana mumwe wacho munomuka kubata kana maenda kumbadzidzisana yekuti mambo vangu achiti kudii handizoswera kuti ndizovhura bhaibheri racho rese asi zvizhinji ndendataura unogara nairo asi wanzwa zvandotaura hatidi kudaro iwe unoya pamwe chete iwe ndiwani magomo munouya pamwe chete mofonera mopadate ndaogara pasi totakatataura zvichireva kuti minda iyo yese ine tumaplasi totora vana upakarepo 4 vamwe hamuzotora ise mwana anozobhorwa mambo nokuti nyika isi yenyu toita saizvo aitingi ndapedza pamusoro changamire ndine kubvunzawo changamire ndini munda wangu uyu uri kunzi munda wangu wakunzi wakakura handisi kuzviramba oraiti vanhu ngavati wakakura asi pane yakakura kutodarika wangu unogona kuita ma8 saka iwo changamire ichapindwawo here rega ndikutaurire ichapindwawo naiwe ari muboksi nhasi ndiani ndini titori magwasa apinde muboksi asiri muboksi uda kuona zvokumba kwangu zvaita sei zvako zvaita kuti tore kumba kwako inyaya kuti kwakatorwa ubaba wako vapisekuru wako pakashaya munhu akachengeta nhaka yenyu uye akachengeta nhaka ndozvakonzera kuti zive kuti kwako munda wakakura ende pavakafamba ana magwaza nana akadzere watodzoka nana matanyiri iwo wakanga usipo ende vakafamba minda isi vakatocheka wako wakatosiyiwa unochekwa saka ufanira kutonyarara wakambochekwa changamire naniko wakachekwa kumberi kune kwakachekwa wanene no ndati zvandataura ndapedza wazvinzwisisa